panguva yenyu. Ndiyo maridzo iri pauso hwedu panguva ino. Hama yedu, mnengena wedu, trust zvenyika. Wamakasika imi Jehovha nomufananidzo wenyu. Mukamupa sechipo chinokosha kumhuri yokwedu. Tikafara nokupemberera. Tinotenda kuti makamuchengeta paupenyu hwake. Tinotenda nezvose zvamakamuitira pakurarama kwake. Basa riya rarichimuraramisa nemhuri yake. Tinotenda kuti zvipo zvakabva mumaoko enyu. Asi makareva mukati meshoko renyu nomurandarume wenyu kuti munhu wakazvarwa nomudzimai haangagoni kurarama nokusingaperi. Nokuti ini ndakamutarira muganhu wasingatendi kudarika. Isu kunyange tirwadziwa nemafiro yama yedu, kutenda kunotimanikidza kugamuchira kuti ndo nguva yenyu. Tinogamuchira dambudziko reparuoko rwedu. Chiti Mwari, mataura kwatiri neshoko ramapa muzodziwa wenyu. Takumbira kuti naro tinyaradziwe. Toda kusiya mai maboko enyu. Mwari muyamuchene muvasimbise. Tinosiya mudzimai wake maboko enyu. Baba wokudenga mumunyaradze. Toda kusiya nyangwe nehama dzedu dzose maboko enyu. Tigamuchire rufu somurayiro wenyu. Nguva ino nguva inokosha inodzura mwoyo yedu. Tobudisa hama yedu kati meimba ino. Toenda kunovachengeta. Mwari tungamirirei. Zvamatanga nesu mupedze nesu. Mbiri yose nekudzo zvibva pamuri. Nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu. Rudo rwaMwari. Nokuwadzana kumweya mutsvene zvititungamirire zvitinyaradze. Imi Mwari mukukudzwa nokuda kwezita ramambo Jesu. Amen.